Bure Zimbabwe pakaipa ndikunzwa tanzi Olinda chapera apinda busy uko kuZimbabwe nenyaya yaibuda achitaura ari kunzanza abatwa nenyaya dzawo dzecyberbullying chinchipa ari kutonza aendera kukoti nyaya yekuti ainetsana mino vanhu vainetsana nawo ndovazotanga kubatanzira nyaya dzana Mnangagwa kuti mimi vision 2030 yenyu iri kukanganiswa chichi chanzi iri kukanganiswa nemahura mino zvaitaura unoziva kuti zvinoitika pane vanhu vaya dakukutaurira chokwadi iye akapinda achitaura zvinhu izvo zvari muZimbabwe achivachallenja ukabvunza chero kwese kunoenda shona yangatoshanda ndengunzi mwana wamambo muranda kumwe kuti ndiri British citizen vanotanga kuwachisira izvo vokuratidza kuti iwe uri kutoti uri British citizen iwe vokuratidza kuti tisu vanhu vechivaridzi venhingiriki nevenyika ana Zimbabwe vacho ndo zvine zvaakuitika chinoitika pane vana vaMnangagwa vaya kune vamwe vacho vekuti vari quiet, they don't care about nyaya idzodzo but haadi kuzonzi zvinhu zvaari kuita kana zvinhu zviri kuitwa kana even nebhebhi rake oro ani zonzi zvaakuita kunge zvaakuda kutukisa baba vake vana vaya vanonyatso sure kuti zvinhu izvozvo hazvifaniri kuita sei hazvifaniri kunge zvichiitika saka ukatodaro anodonha newe tota newe fight yacho kusvika aita se akudonhedza muri kuundastanda vakomana vaya inini personally vanotonditya mukazvitarisa havaposte chikafu inini ndokriticiza manje vanotozviziva havaposte kana chikafu chavanodya vana vaMnangagwa vaya vanozondokriticiza that food kana kiti chayo yavo kana imbwa havaposte because akangoposta kiti yake yakasimba ndakutoti iyi kiti iri kunyanya kudyisa iri kutambisa mari yenyika akaposta kiti yake yakaonda ndototi kiti iyoyo inogoonda sei uchikwani muchiondesa kiti kuvatimowo vanhu vanosara vakaita sei so they don't post because they know me even hembe vabudisa vachipfeka dziri fenzi kana mota chaicho makazvitarisisa they don't do that akambozvitraya ndishoni mbuda is it Sean or something the other guy yes Sean achienda kunhigirini kwake ukachidrive Rolls Royce and that was the first and last time pakazviita izvozvo akati guta takanyatsomupa zvinhu zvake chaizvo tikanyatsopedza naye so point yandiri kuedza kutaura ndeyekuti chii pane zvinhu zviri necessary panguva iri necessary koita zviri unnecessary panguva yacho that's where my point is zvakaitwa na Olinda zviya inini I felt like zviri unnecessary ndakatozvitaura if you guys kuna vanhu vanyatsoona zvinechitaura panapa ndakataura ndakati izvi zvaitwa naOlinda this is unnecessary drama uri kumbone vanhu muri kungonetsa nawo pamba penyu hapana pamwe pekuti wakungopinza kuti inini because I'm a change vision 2030 ndakati ko vision 2030 dzevanhu uri munyika mawo zvapinda papi rule number 1 zvandinoda kukuudzai chinhu ichi maZimbabweans kuti munyatsodzidza ndiri kuona vanhu vakawanda ndakaona vamwe vakatomboita kakundivenga gore rineri ritopera kudai so pane mumwe akaita kakundivenga achindivengera zvimwe zvinhu zvandaitozita ndichivadzidzisa kana uchida kubudirira uchida kuita zvinhu zvako especially uchigara muZimbabwe siyana nenyanya mastreets ekunzi udonzi unotukana naMnangagwa uchita sei never usatry kutukana naMnangagwa uri muZimbabwe unosungwa vanokuita zvese vanokutsvagira chero ukasatuka direct ukatuka indirect vanokutsvagira pavanokubata ndo zvavatori they don't care especially uri munhu wekuti iwo uri munhu wesocial media une following yakanhirikina you are a known person wobva wanzi uda kubudisa uchinetsana navo pajekerere zvezvia ndikukutaurirai zvekuzoti uri British citizen what kunotori nevanhu vakawanda even matourist they know wandoziva kuti kune dzimwe nzvimbo dzekuti akangotora akataura zvisina basa about Zimbabwe yacho unopinda ma1 unopinda busy okutodemboti wazviitire chi muZimbabwe unogona kuti inini chakati citizen mune mutemo yeimomo yekuti ukatoti dai so takutokudai so ndo zvavari maitire avo so that move was not necessary at all zvava zviri zvinhu zvokuti aifanira kungosiyana nazvo ongopedzerana nemunhu sikana wainetsana naye votopedzerana because pane zvimwe zvokuti unopedzera wakupinda mutu nyanyati wepolitics ndakaona vanhu vakawanda in last time vainga kunditi kulendi tinosenda maaudio akawanda but wabudisa ese why wazokata pamwe pacho zhinji because I know very well kuti iwe izvi zvinhu zvawataura izvi zvakadhakwa zvandisendera zvinhu zvako but I know zvawataura izvi zvonga kutuka izvi that was unnecessary izvi zvawaita izvi zviri treasonous izvi zvawaita izvi zviri chakati ndo zvinhu zvandaigara ndichiita panapa ndozonda vamwe vanzwisisa vanenge kuti aiwa but iwo hazvisifi ndakati listen toda kutaura mafacts mapoints kana tiri kukriticize ngatikriticize kusvika mhenho ngatikriticize munhu kusvika zvokuti kana iye ega anosona kuti panapa ndaudzwa chokwadi panapa zvandaita izvi zviri wrong papi nepapi you get the point because you can't just do things zvokuti unongoinzi wangoita nje azvibude
ungonzi wangotuka munhu for no reason because unochabvunza zvinhu zvakawanda kuti yo alright mutemo wenyika ineyi uri kuti chi wapedza kutaura zvinhu izvo zvese izvozvo like saka vamwe vakati aiwa zvori kuita zvisi right unosarudza unodii ndikati aiwa this is national channel vanhu vanouya vachiona vachida kunzwa news zviri kuitika kunyika vanhu vanoda kuuya vachicriticize even ivo those nigikini mapoliticians acho vanenge varipo vachiteerera zvicho zviri kuitika nezvichemo zvenyu zvamukutaura nekupopota kwamuri kuita vakangonzwa makungotuka vanotanga kuti right ausiriwo unotsvagwa wadotsvagwa kunzi iwo coolant mamuchaposta zvisezvi matoda isoka imimi nyaya yenyu yakadai muri kubatwa neyakati ndo zvimwe zvinhu zvedaningina so but nhasi inini nyaya ndoda ngonyangodhila nayo ngokuonesa inyaya yana Olinda that move rakatwareriya I don't think kuti zvinodzokorodzeka futi I don't think kuti kune munhu angazouya akati ada kunoseva Olinda I don't think so kana even unganzi uri kupi kana kuti uchidi handitobogayo zvinhu izvozvo kuti uchadzi saka ndimena kuti ndikubatsire Olinda pane zvawaita wati British citizen uri mumaoko aMnangagwa uri muteritori yavo vanhu vaya vari kutonga Zimbabwe kana vamati tichitotaura kumana pakashata tichitaura zvinhu zvechokwadi bvunzai imimi ndakanaona kwawanda munofunga makasvika paya especially isusu vanhu vari kuti totogara outside Zimbabwe neteam diaspora rese tine kamwe kaproblem katinoita so kekufunga kuti isusu tinongori notaura zvatinoda nyika dzine freedom of speech freedom after speech in Zimbabwe unogona kunzi kune freedom of speech but there is no freedom after speech manje because inenge yakuongororwa yakutotaurwa kune vanozvigarira pasi vanozvigara matare zvese zvemune muchitaura zvese zvekuzi ninga kadai they sit down notata auya tijairira uda kuti rerutsa iyo yakuno ndo munyama uri kuitwa wakaitwa naSisi Olinda wokuti manje mapedza kutaura zvese zvezve vavateerera zvo vakutokutsvagira macharges inotongwa because vanhu vari kutaura navo vachoka achitotaura nevo ari kutotaura nejaji asati atonovhurisa macharges acho ndanga taura nejaji anotonga nyaya yacho kuti wainzwa kai yakamira sei onzi aiwa iyi yakadai alright ko lawyer rona richitsimbirira munhu wacho yakamira sei ai yakadai zvapera ndakomana endesai tsamba tingotimunikirira tiude tibatane nemunhu nemacharges ake unozoita sei mangwana I'm a chakati that line was not necessary inini ndakutaurira guys I'm that critic zvekutodaro vanotozviziva kuti when it comes to criticizing them inini ndo criticize manje avanotozvi chero mota dzavo ndotoike because hapana there is no way pekuti tingatosiya zvakadaro kuti zvichinikirina nyika yacho inozonikirwa nani tototaura kuti izvi hazviite izvi zvakadhakwa izvi but this move ndo zvinhu zvazongobuda zvazongoitika next time ngatingodzidzawo zvimwe zvinhu muri yeZimbabwe todzidza zvinhu zviri necessary nezvinhu zvisiri necessary kuti zvinhu zvikwanise kunge zvichifamba zvichibalansika because pane hazvibatsirika wototanga kuti makupinza nyaya dzenyu dzemafights enyu emijolojolo yenyu whatever zvamunenge muchiita makutanga kuti hanzi vision 2030 yenyu iri kukanga hanzi mari mune muchitora mune muchipa manhigirikire hanzi muchipa maH ndo vachikanganisa mari dze dzakazara mumasuitcase nemachichi gaizika aiwa munhu akatogona kedhirera ona mufana stana abva ramba akanyarira kuti zi achinzi mamurovere chii mamuita sei chichi akanyarira kuti zi because he knows masystems ava manje vekuzoti British citizen ava havana kuziva masystems eZimbabwe atori ma1 as kids game pamunonzwa vanhu vari kuZimbabwe vachipopota vachicomplaina vachiti please tanzwa tazodai so muchiti makapusa dai madai so pamunonzwa maopposition nhingikini machichi vai vachitaura kuti nhingi arohwa kansel azodai MP arohwa havana kupusa zvinhu zvese zvinenge zvichitoitika zviya haisi nyaya yekuti ukasvika kuya wodonozvita bhuru ndogara ndichitaura imimi team diaspora vazhinji munenge mune tupfuti twamakatenga obva wada kuti usvika paZimbabwe bva kuti inini ndonotomendere koko nekapfuti kangu chingonzikana kuti unayo chete urimo muZimbabwe kungonzikana kuti unako kapfuti kakwe kako uone kuti unoitwa sei uone kuti unoitwa ndakazobva nako kwakati baba vanotozwa kuti ivo vantu uku hakutambirwe hakupengerwo because masystems avakagadzira patinotaura kuti masystems paya motanga kuti imimi muri kuvatya muri magwara it's time to face the music now and chautosara pakutongodiwa kupfeka juzi reregerero bhozi kwaona uzona kutonzi ayo takutongo remand nigirikini custody
azvizonyatso sense kozwa kutoshaya nguva yekunhingirikina. Pakabva pashayawo vakagara pasi naye mwanasikana kuti vamuonese kuti vanhu avo vatodenha uri munyika munomuka, make sure kuti wautonhingirikina because vanongokuwachisira mahara, vanokukwadzira mahara. Tinaona wakawanda maactivist like now izvezvi kuZimbabwe hatina maactivist anosumuka chinyatsotaura vanotonzi vari kutotaura chaizvo chichi life yavakakanganiswa nevanhu they know ndosaka vanoti vakanyarara izvezvi. So 2030 nyanga so 2030 yakutotaurwa isedha uri lawyer kuti nakudhara uri kutotaura uchiziva kuti maboundaries machichi zvezvia ndo maranirwo akuita chinhu chacho vakomana aya vana tsitsi vaya. Anyway handisi zvangu pakuti vanhu tichinguzenda kana kuti muchidzirana but ndanguva kuti ndingokuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika. Anyways regai ndipedzise zvangu zvandanga ndichiita mhuri yeZimbabwe.